Mangwanani akanaka vedare, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomana Shimuri sei, ndinokumbirawo kuti munge muchindiisirawo nyaya yangu mudare. Inini ndina asisi wangu wakaita first marriage, wakabva waita mwana wawo 1 mumarriage imomo, ndokubva wazosiyana, asi sisi wakabva wawanikwa neumwe murume zvekare wakachata, ndokubva wazoita vamwe vana 2 mumarriage imomo. Now mwana wekutanga akura, saka nekushayikwa kwemabasa ivo sisi wakabva wasevha mari yavo. Then sisi wakati wasevha mari yavo wakabva watenga motikari, asi murume wavo akazotozviziva motikari yava kunobhadharwa. Chikonzero, sisi wainge wachingogara wachibirwa mari yavo kakawandisa, saka ivo wainge wachifungidzira kuti musikana wavo webasa ndiye ainge achivabira, asi ivo sisi wakazoziva kuti murume wavo ndiye ainge achivabira mari yavo. Pekutanga wakasevha mari wakapa murume kuti atsvake mota ikauya, asi mota haina kumbobvira yafamba nekuti yaive yakafa kudhara. Murume akawatsotsa mari, wakanzi mota yainge yaita $4,000, asi mota iyoyo haina kana kumbogara yafamba kubva kuuya kwayakaita pamba. Now wakatofunga kuita madhil avo nemwana, wakasevha mari wakatenga motikari iyi yawepo. Manje murume akunetsa kuti mota ngaiiswe muzita idha remurume oro rasisi, kwete muzita remwana, uye hanzi makazongotaura kuti mota tatowana taakutonobhadhara, mari yacho mainge maiwana kupi? Saka sisi wanoda rubatsiro kuti vodii, nekuti mota wakatengera kuti mwana awane zvekuita, nekuti haasi kushanda, saka motikari wainge wakatengera mwana wavo. Murume ari kunetsa, poitwa sei hama? Ehe, muchato unoti hapana anoti changu, uye ikaiswa muzita remurume kana mukadzi haazotorerwi here mwana? Ndibatsireiwo mukoma, notify me when you have posted. Sorry nekurebesa nyaya yangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hei, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, regei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, makadi mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindisvitsirawo nyaya yangu kune vedare nekuna samaita. Isusu semhuri takabva mukufamba, hatina kana mwedzi tabvawo mukufamba, ende patainge tichifamba tainge tichitofambawo semhuri. Tainge takangoitawo chidzidzo chekuti tinongofamba tiri tose, zvisinei kuti unonamata here kana kuti haunamati. Asi nhamo ndo yainge yakatikonzeresa kuti tinge tichifamba. Chinhu chikuru chakasakisa kuti tinge tichifamba semhuri ndechekuti isusu mumhuri medu, kunyanya kunesu vanakomana, hazvinei kuti uri mupfumi kana kuti uri murombo, tinongosangana nedambudziko rakangofanana. Dambudziko ratinosangana naro nderekuti isusu tinonetsekana nembereko, uye tiri vanhu vaya vanozotoita vana kana tatobva zera. Seni zvangu, baba vangu vanonzi vakazondizvara pavainge vava ne52 years, ndo pavakatanga kuita inini ndinova ndiri first born yavo. Kana kuri kuvasikana vemumhuri, vose vanasikana vemumhuri vanongosangana nedambudziko, ende ivo dambudziko ravanosangana naro nderekuti vanopota vachingosemewa nevarume. Saka apa tainge taita family get together, ndokubva takumbira kuti tinge tichifamba, asi tafamba kudaro sezvisinei. Vamwe vedu vanoti ivo vari pedyo naMwari, zvatakaita takatokanganisa, havachadi kuti tirambe tichingofamba tiri tose paukama. Yeti zvinhu zvatakaudzwa uko kwatainge takaenda, takaudzwa kuti tinofanira kuti tinge tichifamba tose tiri veukama kuti tikwanise kuwana zambuko. Kwacho kwatainge takaenda, hatina kuenda kun'anga kwete, takati kuti zvinge zvichirerukira munhu wose ngatichingoendaiwo kumaprofita. Asi takati tasvika kumaprofita kuya, takabva taudzwa kunzi mumusha medu maiva nevamwe vasekuru.
sekuru ava vainge vari munin'ina wasekuru vakabereka baba vangu. Hanzi sekuru ivavo vaiva nedende ravo. Dende ravo iroro vasekuru vedu ivavo ndo ravaishandisa pakurima. Saka padende iroro hanzi ndo pari kubva matambudziko edu ose. Muprofita uya akabva ati, kana muchida munonditakura tobva taenda kune dzinde renyu imimi kwamunobva, uko kwakatanga kuvakira madzisekuru enyu. Kana tikaenda ikoko, ndinokuudzai kuti dende iroro tinoriwana ende richiriko. Kunyange zvavo vamwe vanhu vakazotengeserwa musha uyo wainge uri wasekuru venyu, ivavo vaiva nedende ravo, asi dende iroro paripo parakachererwa pekuti harikwanise kungoonekwa chete nemaziso enyama. Zvinoda kuti ritange ravhenekwa nemaziso epamweya, then robva razogona kunge richizobatwa. Saka pakazotaurwa nhau yekuti tinofanira kuti tinge tichitevedzera history yedu, tidzokere uko kune dzinde kwakatangira madzisekuru edu kuvakira. Vamwe vakabva vati izvozvo havazvikwanisi. Vamwe vedu vakatokwira ndege ndokubva vadzokera kunyika uko kwavainge vagere. Isusu vamwe ndokubva tadzokera zvedu kuSouth Africa uko kwatinoshanda tichigara. Saka ndo situation yavapo. Vamwe vari kuti havachakwanisi kuramba vachingofamba. Muprofita iyeye akabva ati, sezvo dende iri riri iro riri kukonzeresa matambudziko enyu, munofanira kuti munge muchifamba muri pamwe chete. Nhau yavapo yava yekuti tinofanira kuti tinge tichigadzira guva ravo ivo sekuru, hanzi kuti tikwanise kuzorodza mweya wavo kuti usaramba uchingotitambudza. Saka nyaya iripo ndeyekuti kunyange zvedu takambotanga takabatana mupfungwa nemumaitiro edu atainge tichida kuita kuti tinofanira kuti tinge tichifamba tiri tose, but pakazoita division. Zvakaita sekunge pane mweya wainge wasimuka, uyo mweya wacho wainge usingadi kuti tinge tichibatana. Apa takanzi tinofanira kuti tinge tichifamba tiri pamwe chete, nekuti hakuna umwe anokwanisa kupomera umwe kuti ningi ndiye ari kukonzeresa matambudziko awa, but dambudziko ndiroro, hapasisina kana kubatana mumhuri. Umwe neumwe ava kungotaura zvake. Vamwewo ndo vava kuti zvacho zvatakaita patainge tiri kumusha zvinhu zvisingabvumidzwi muchitendero chavo. Saka mukomana ndinokumbirawo kuti munge muchindibvunzirawo kune vedare kuti pakadai toita sei neguva rasekuru, nekuti nevamwe vangu vari muno muSouth Africa tanga tafunga kuti kana tikaunganidza mari tobva taenda tobva tazama kuti tinge tichigadzirisa guva racho rasekuru, tongoita zvekunokumbira vanhu avo vari kunzi ndivo vakazotengeserwa musha uyo wainge uri wasekuru. Nekuti hanzi zvakaitika ndezvekuti vasekuru pavakafa, hama dzasekuru dzakabva dzangoramwa musha, nekuti dzainge dzichiziva kuti sekuru vaiva nemishonga yavo yavainge vakacherera pamusha pavo. Saka musha iwoyo pawakazoita dongo, hanzi ndo pawakazotengeserwa imwe mhuri igere pamusha ipapo. Mukoma, saka ndinokumbirawo kuti munge muchindibvunzirawo kuti pakadai tingaita sei, tongoignowa here? Asi kubva tichikura taiva vanhu vekuti taingoignowa matambudziko ose atainge tichisangana nawo, tichingozviudza kuti zvichanaka, but kana takazvitarisa hapana kana chiri kumbonakira chimwe. It seems as if zvinhu zvatakakura tichisangana nazvo zvinenge zvava kutoda kutotapukira kuvana vedu. Please tibatsireiwo. Mukoma, kana mukazopostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchindizivisawo ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma Vedu iyo, ndokubva ndaforwardira message iyoyo kuna Samaita, asi ngativabatsireiwo mucomment section. Ivo Samaita vakabva vati vachadzoka zvekare neimwe audio, asi pane zvavati vari kuda kutanga vataura pamusoro pemessage iyi. Regai tinzwe voice note rakabva kwavari. Nhasi ndauya nenhau inonzi kurova guva. Chii chinonzi kurova guva kana kuti kukomba guva? Iyi inhau iripo yekuti kudzosa mweya wemufi mumusha uye kuususukidza
kuti usvike kune vedzinza kana kuti kunyika dzimu, nyika dzimu yozomususukidza osvitswa kune musikavanhu sekutaurwa kwazvinoitwa. Kuchirungu vangaidaidza vachiti cross over ceremony, inenge iri ceremony yekususukidza mweya wemuhama yedu kuti usaramba uchidzungaira uende kunzvimbo yaunoenda, onodudzwa ikoko kunzi wodzoka here kumusha kana kuti ozorora zvavo. Haizi mweya yose inoda kunzi idzoke mumusha. Mweya mumusha imi micherechedzai kuti vakafa nenzira ipi. Vanga vasingasherekete here? Vanga vasingabate here? Vaisaponda here? Uye vaisaroya here? Havana kufa munjodzi here? Kana kuti vakaganhurwa upenyu munyama iyaya? Kana kuti vakaenda neshungu? Ivavo hativadzore mumusha, asi tinoita chenuro. Taita kana kuti chenuro iye, kana kuti takomba kamukombero ikako, anoenda onorongedzwa munzvimbo yaasingazodzoka mweya wake haudi, ozorora, nekuti hama yedu hatiirambi nekuti yairoya. Tinovakumbirira kunogashirwa vozorora zvavo, nekuti kutodzoka vanoya vachida kutsiva. Ndosaka tichizovakumbirira kudaro. Zvakare kusavasusukidza vanoita madzimudzangara kana kuti bvuri, zvikwambo zvevamwe vanhu. Vamwe vangadaidze kuti mazombi anorwisa vasina mhaka navo. Ndopamunonzwa chinzi pamakuva apa papfuurike pakuzoti nechikonzero chekuti basa iroro harina kubatwa zvakanaka. Saka inguva yekurova makuva. Tangai mabvunzira makuva aya kuti guva kana kuti kuisa dombo kana kutsvaira paguva chaipo. Munorova guva munhu akamutswa kare atove mudende remumwe, mukapedzisira mocherera vamwe. Chaona kuti achapota achidaidza vamwe. Zvonzi pamushava pane ngozi, vanhu vapa vanouraya vanhu, zvakazoti zvitaurwa zvinhu zvinongoramba zvichidzokorodza panzvimbo pamwe chete. Kana kuti mopedzisira moona kuti mumusha vanhu vanopedzisira vakufa kana nechirwere chimwe chete, unzi aiwa ichi ndo chirwere chemhuri. Pane pachakatangira vanhu vakarova guva vakadzosa mumusha munhu akadaro, zvoramba kana kuti vakada kutraya kurova guva remunhu akatorwa kare, ane mweya wakatorwa ukaiswa muchidende, ndo uchiri kushandiswa kuteura nekuteura munhu. Uchiona kuti gore negore panofa munhu imweya, kana kuti muronga uri kuteera wekafirwa kana kuti wekapatsanukiro kakaita munyama nemweya yemumwe munhu akatsakatika zvisina tsarukano mukati mumusha menyu. Muchaona kuti vazhinji vanhu vanoramba kurova makuva vachinyepera makereke, kazhinji makazotsvagisisa ndoshini kana kuti ndo vanhu vanonyanyoshereketa mukati memhuri dzatigere. Saka vachaonohwanda nemakereke, vachihwanda neizvo kuti ivo musanovabata. Ndavanenge vachinzi havafaniri kusvika munzvimbo dzakadaro. Muchaona kuti kune mumwe kana parufu chaipo makazocherechedza pamhuri anozongosvika chete kana munhu achinge avigwa. Ivavo ishini vanhu vakadaro, vanoda kungwarirwa, vanoda kucherechedzwa kuti vakamira sei. Ende musavatsvage, musavadii. Ndo vanowanzomutsa mufi vakumuita bvuri kana chikwambo. Isusu tobvunza manje mudzi kuti ko zvakaipeko kubvisa mweya weafi panyika. Saka izvozvo zvinofanira kungwarirwa nemuzukuru mumwe nemumwe kuti kumusha kwedu kwakambomira sei, makuva akarohwa chiroverwo hwai, zvii zvinoitwa, chii chinoitwa, yova nhaka yemusiyiranwa, kuti kana tichiparira panyika tosiyirawo vanouya kumashure kuitira kuti mabasa nekabikirwe kedoro, misumo nezvese zviitwe nemazvo, vanhu vachengetwe, vanhu vararame. Kusarambe kuchidzoka munhu mumusha ungonzi apa pane zinyoka rinofamba, apa pane chipoko, apa pane dzimudzangara. Ndo zvandoda ngokurudzira kuti vazukuru, chengetwai muitirwe zvakanaka. Ndinotenda
muswere zvakanaka, mukomborerwe nguva yatave ino. Tingangoti panotangira chirimo kusvika mumwedzi wambudzi ndowatinomira bedzi kurova makuva panogara mwedzi wambudzi. Imwe nguva yese tinenge takazarirwa kurova makuva. Zvikuru sei chirimo hatina chatinenge tichiita, tinoti ndo patinoenda tichinobata mabasa aye, tichivakira nekumudzosa vafi vedu mumamisha, totamba ngoma, toita zvirango, toita misumo, toita zvese zvingaitwe kuti vadzimu vedu vagamuchire uye kuvadzosa kana vari vanhu vanga vachinzi vavhikirire musha, vodzoka votanga kuita mabasa avo. Aiwa, ndinotenda vazukuru, itirwai zvakanaka. Vasina kunzwisisa vanozouya kuinbox, tobatsirana toona kuti zvingabude sei. Vedare ndo mamessages atanga takakubatsirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.